tinofana kuti tinofana kuziva kuti tine malist evanhu vanotaura vafana nezvo tinavo tukachitaura kuti mese mune tikachiti kune vatengesi but nyaya kuti vanhu hatisogona kunzwisisa kuti vatengesi vanhu vakaita sei vatengesi vacho ndanani pane tiri kuvaziva achataura hedu but tiri kuvaziva kuti ndiani naningi vatengesi ichokwadi ichocho. Saka iwe task yandotokupawo iwewe kulet unozikana nevanhu vanotera chivhiti chako usamiswe nemunhu kutaura nezvanyoka mabhuru munhu usana pana kunzwisisa. Yes kune vamwe vanhu vatori willing mushako yako vanotoda kumubatsira kuti no kandinoona mukomana uya. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Panapa toda kuti timboonesana nyaya iri kunetsa, nyaya iri mumastreets, nyaya iri mudariro because nyaya yacho yakusvika kwamvura yacheka makumbo. A lot of people have been asking me kuliendesa kai uchaita sei ini zvekuti handishaye zvangu. Toda kuti munzwa kuti muri yeZimbabwe iri kuti kudii nazvo. Yes. Good evening my brother. Evening man, how are you there baba? Kuno bobo tiri pachivhiti baba. Pane nyaya iri kunetsa sati aiwa dzimwe nyaya dzoda kupirwa vakuru vedare kuti tinzwe kuti vakuru vedare vanoivhiya sei. Inyaya yakanaka. Alright. Yes. So nyaya iri panapa inyaya ya nyoka yemabhunu. Muchandiregerwa because handisida kutaura mazita evanhu but zvandichada kuita tinoda kuti kutaura ingori nyaya in general and then imimi is up to you kana mada kuzotaura mazita aya nangu handizozvipindangu but toda kuti ndikupire nyaya yemamiriro yakaita chezvo then you tell me kuti imimi munotorawo sei nyaya yacho iyo. Thank you nemukana wandipa murume. Ndingo hangu pfupira ndinayo because ndashanyirwa asi zvisine ndikadiso pfungwa dzangu kuti tikwanise kubatsirana. Yes, so nyaya iripo yakadai so nyoka yemabhunu akahijegwa nevakomana vari musystem team remasiaiwo informers. Those guys zvavakaita musi wakasungwa nyoka there were guys vanga vari pascene chaipo ipapo handiti atorwa mukomana handimozoti akaita zvekupositionwa haana kusungirwa kwaaigara kwekwe akatoita kudeedzwa achinogaiswa rimwe dhiri raigaiswa ndobva apositionwa vabatwa. So vanhu vanga varipo pasini iyoyoka vanga varipo ndobva nyoka yemabhunu vatanga kumirirwa netimu rake vanhu vake vanga navo vakatanga kupamburwa vese one by one kusvika vabuditswa. Then vanhu ivavo vanhu ivavo vakazotanga kuuya ndo vamwe vamaiona vaizorwa nevamwe the late vamwe vakazofa vanasaro vakanani vainorwa netimu irororo ipapa kunzi iwo chakati iwo chakati pane kakuita se kakufumurana kanga karipo. Now nyaya yakunetsa nyoka yemabhunu akuno extraditwa ndangodimbudzira nyaya akuno extraditwa kwakudzoserwa kumusha uko akutoitika kuti aende kunosangana nechi unofesana ne these guys variko kuZimbabwe kuZambia ari kunofesana naye. Chakurwadza manje chekuti those guys vakurambidza vanhu kupa kuupdate even the nation kuti aiwa zvinhu zvakadai so ivo vari kutaura kuti everything is under control nyoka yemabhunu everything is under control. Isu tichinyatsoona kuti munhu ari kuda help ndo patinoda kuti tionesane ipapo hamene kuti nyaya iyi munoionawo sei pairi apo. Murume nyaya inotyisa ende kuona kwangu wada kuzongomuuraya vanhu vasingazivi nekuti hapana chinoitika chinofanira kuti vanhu vasazive nekuti kubatwa kwemunhu handiti minoda kuti vanhu vazive kuti chakaipa sei vari kuhaidha zvinhu vasingade zvibude pachena. Zvine mukana wekuti nyoka yemabhunu anogona kuurava anogona kutozongonyarara zvachose zvekutokanganwa kuti hatina nyoka yemabhunu zvikangotodzamara zve ndozvavanogona kumita. Asi sevanhu tichikuona kuti sisu vanhu tisiri kuregererana kunyanya sisu vanhu vekumosha isisu vanhu mazimba ndinoona kuti tiri patiri kuleka panoda kugadziriswa senyika. Munhu kana achinge asungwa anofanira kuitwa mafollow up. Hatinawo malawyers here anokwanisa kunge achifambira mukomana tinyatsodzwa kuti ari papi nekuti izvezvi pamwari munguva yakaoma yachitotywa nenzira isiriyo isingatenderwe pamutemo ende vanhu vakanyarara. Nyoka yemabhunu zvaaita hazvirambidzwi unoita munhu unoita zvaunoda munyika kupi nekupi ende nyoka yemabhunu paakauya muno munyika yeSouth Africa anga ari muupoteri wekuti aiwandawo nyaya dzake kana kuti pane zvaanga akaita kubudikidza nepolitics. So ndaakuchiblema futi nyika ino yeSouth Africa kuti yakakwanisa kuti munhu abatwe ende nyaya iyi yakatora nguva yakareba vanonyatsokuiongorora kuti vanyatsotarisa kuti munhu sei zviri kudai.
havana kutarisa kuti munhu wepolitician nyaya dzari kumakirwa nyaya dzenyika. Saka zvinhu izvozvo ndinoona kuti bato remunomu riri kutonga remuno rinogona kunge rine chekuita pamusoro pezvese zviri kuitika izvi. Ndosaka nyoka mabhunu azosvika pakudzoserwa kumusha. Saka kwakutoa chikumbiro kune vari kumusha kuti vagonawo kufamba especially malawyers vachinotsvaga kwaari kunzwa kuti ari papi, nyoka mabhunu ari safe here, nekuti ngoma yagona kutoshaya tichingotaura zvatiri kuita izvi pasina chinofamba. Yes. Yes, that's true. Because anoona zvakaitika paipa iye mukomana wanga ane malawyers ake, then team rimwe riri kutaura rakazanga kuti malawyers haasi kugona basa, malawyers haasi kudididi, you know, pakatobuditswa vanhu vanga vatori genuine pakubatsira munhu, kusvika zvatokwatongoiswa vamwe vanhu vasiri kutozikanwa kuti vambobva nekupi, vanhu vakangonosvika ngono haijeka chinhu kwakutanga kuoresa vanhu mwoyo to the because mauza chinjaya chaipisa checha, vanhu vaitaura nyaya dzedze dzaitaurwa zvekurevesa chaizvo. Iye aitombobata foni ari kujeri ikoko achikomunicata nevanhu, but chitarisa zvakapedzera kuitika rini, zvakutotanga nyaya yacho hapana kana zviri kuchitoitika kana chii. Imagine. To be honest, Kulen, to be honest, nyika yedu iya asisiri nyika yekuti tinokwanisa kuraramira, and asisiri nyika yekuti tine freedom of speech. Asisiri nyika yekuti kanditaurawo zvandofunga zvinotibatsira senyika kana sevanhu. Hatisina kukuhanda kana kukutizira, because munhu kana uchitiza muupotere unobatirirwa kuupotere kwacho. Alright, kanyanga aine nyaya dzake dzaakaita. Why vari kuhaidha? Vari kumuhaidirei? Kana dziri nyaya dzekuti vakamusungira nyaya dzekuti akaita zvakaita, ko vari kuhaidhei? Chicho vari kuhaidha kuti vasaburitsa kuti nyoka mabhunu ari panapa. Exactly. Takabata ari kujerera kati, then everyone ova nekuziva kuti haiwa nyoka mabhunu ari safe. Ndokuti isusu tinochida kuenda chinomupawo sadza, chimupoza tinoda kumupa, tinomuwana kupi? No. All along he has been in Sun City prison. Ndo maanga ari pesapa. But do you know kuti like izvo ndatotaura kuti anga ari munhu akatika. Zvaito ndaito unotosvika wofonera nevazi vanhu hobo wazvitaurire kuti ari makati. But why are you hiding that this guy munhu wevanhu kawo? Nyoka mabhunu ive munhu wese, and aipa madata ainzwa nemupasi. Nemunhu wese. Handizivi kuti nyaya yake iri kunetsa papi, because vanhu izvo zvida vatonga chipembenene chekuti munhu iye ngaabude. Ndopandi kutaura kuti vanhu vekunyika kwedu tine kaproblem katinako, hatigoni kusanganisa zvinhu. Tine nguva yekungoti tichingokuti pamaopposite anytime. Hatiwirirani tichiita chinhu chimwe chete. Ndo time yange tifanira kunge tawirirana tabatana kuti mukomana kuti zoti ari papi. Zvino zvazvikatomamirira zvikaita aya, masiya iwo ari kuratidza akatoti kaunda ende tiri kumashure kwawo. Exactly. Nekuti ukana malawyers pamwe vaitwa zvekuti vabhoekane vainde vasamiririra. Imagine. Ende ndo vanhu vacho vaibva vatanga vachikanganisa ndakazoona kubva kudhara. Ndozvo. Saka vamwe vatori nhawo vatinoona handichada kutora nemazita, asi vari kumaziva nsoro mombe nevamwe vavo. Vanhu vavo they are dangerous. Handizivi kuti nyoka yemabhunu dzimwe dzenguva aivatrusta papi, ndo vamwe vanhu vakaita tanyure. Zvisinei hazvo zvinhu zvakatoitika. Zvinhu zvakatoitika, but kuti senyika sevanhu vezimbabwe ngatibatana tiite chinhu chimwe chete. But apa chakundinetsa because inini what I know is that this guy akanzi aenda kuZimbabwe. Pane mukana wakakura hawo wekuti even my human rights lawyers vanokwanisa kutoita magic. Mukomana akaita sei akatobuda, handimukuona vamwe vazotoitawo magic akatobuda, but vari kunyimwa information yacho kairi direct kaisusu wachitira tichiziva kungoda kungoti bufonzi uri kuzvitaurire chimi ndimi kutotengesa munhu nekutaura kwamatoita ndatengesa. You know it's something zvingori crazy. So how come kuti system yakamubata they are communicating nesystem yacho yekuZimbabwe. Saka how come kuti vanhu vemedia vanonzi vatengesa kuti vataura information. Even maAmericans munhu akasungwa anongoswera nyaya yachingotaurwa everywhere ichibroadcast one. What's so special about this case yekuti zvinobva zvanikina ndo imwe counter yatiri kurohwa ipapa. Ainzwaka vanhu vachikunzwisisa chinhu wani kuti kutoita zvinhu secret ndokuti kuti munhu akovare. Munhu kutounzwa paredhiyo kana kuti pamhepo kutoexposa zvinenge zvichitoitika. Kana vanga vachifunga kuti tinomuuraya havachakwanisi kumuuraya.
vanhu varifungidza kuti hanzi zvakanaka kana ikutaura kuti varifungidza kuti hanzi zvakanaka asingazivi kuti kumberi kuzvine maproblems. Munhu ngaatotaurwa kuti nyika mabhunu asungwa ari mujerera kati handiti hakuna munhu anongopinda from nowhere mujera achinotora munhu kana achinoona munhu mwe unotopindwa nemapeni saka zvokuti anditikuedzokoza munhu anozokuwadzwa achikuwadzwa nani security. Imagine like because you know madhezi ekutanga apa akatanga kubatwa taitotaura kuti right nhasi nyoka mabhunu arohwa nyaya yekuti zvakati chinji everything nyaya dzese dzaite dzaibuda but izve so zvotanga zvese zviri correct. Imagine do you know kuti mukadzi wake chai akasvika pakuenda nenyaya izvozvo zvimafake revolutionaries zvikungobuda zvichiti isusu tikuwe fighting for nigirigiri tikumurezera zvinhu kuti zvinhu zvake zvifambe. Mukadzi womunhu kusvika pakuenda kumba mana pachingonzi tikucollecta tikuita fundraising matsotsi vanofanira kuti vatinofanira kuziva kuti tine malist evanhu vanoita zvakafana neizvozvo tinavo tokachitaura kuti mese kunoitika chinhu kune vatengesi but nyaya yekuti vanhu hatisogona kunzwisisa kuti vatengesi vanhu vakaita sei vatengeswa chindanani panoitika tirikuvaziva hachataura hedu but tikuvaziva kuti ndiani naningi vatengesi ichokwadi ichocho. Saka iwe task yandotokupawo iwewe kulet unozikana nevanhu vanotora chivhiti chako usamiswe nemunhu kutaura nezvanyoka mabhunu munhu usanofanira kunzwisisa. Yes kune vamwe vanhu vatori willing kumushako kwako vanotoda kumubatsira kuti noga ndinoona mukomana uya timupote ndora dzazotenga usiku yogezesa sikazokamuzviita hidden muda wati zvifambe sei. Do you know kuti statement rero mataureri ndakambozvitaura zvinhu izvi ndikati nyoka yemabhunu akasvika pakudiscusswa nana Mutsvango muZANU-PF headquarters. You know level anga asvika rere patone vamwe vanhu vanenge vachitofighta marivals wekuti they can easily fund him ari mukati imomo kuti ngoti hayi shamwari usabvume don't give in to their pressure iwo ramba uri pastance yauri but those guys vese munhu wese akavharirwa panze chinhu chakaita kushiridwa so kusvika akungotanga just a nobody kunge munhu aumanaka. Nyoka mabhunu ane simba rokuti izvezvi nhasi vakamuti abuda panze izvozvo akangovhura channel in 2 days rinenge razara zvokuti anokonvinza vanhu zvekuti mufeso yari very very strong and haatyi kana achitaura. Exactly munhu anogona kutaura anogona kuziva kuti vanhu vanodei vanhu kuti taura zvinoita dai kana machi yese aitaurwa kuti machi ingadai yakabudirira exactly because munhu wevanhu and kana kutaura panyaya dzekukonvinza munhu anoziva zvaanoita. So uye usamiswe nevanhu yebudisa pachena nyaya dzisikani chete ndozvatiri kuda isusu. Mukomana achanyora vanhu vasi makatarisa so ende vari kuzviziva kuti mukomana tikangomuriliza mukomana kuita zvihombe nenyaya mamiriro azvikaitaya anoita zvihombe zvokuti zvinoinfluenza vanhu vanhu vakapinda muroti. Exactly ichokwadi ichocho. So ndapedza hangu yanyoka yemabhunu is fine yamukanya decision yake mukanya ndinangu handikutaura nezvazvo mukanya ngosiya vakadaro mukanya vanoita zvavafunga nemari yayo nemukana wavo saka vanhu vasanyanya kundirana kurwadza kana kuti chichi ina handisi kusapota but decision yako iwewe ndeyo yaurikuda isati kuno kutiregedza nokuti for example unoda ZANU-PF ndokutiregedza ZANU-PF ndokumanikidza iyo mumwe mako chida azvigoni asi ukanzwa kuti nina chinhu chandichachifila it's up to you ndopaye panifuti pandaitaura panyaya dzekupinda muroti ngati iwo kana uchirwadziwa uchapinda muroti nokuda kuti uri kurwadziwa kana usingarwadziwa it's fine garamba kwako zviri kwauri saka nyamukanya hayi let's leave it musiye yakadaro noupenyu hwake. Alright, thank you so much my brother. Zvanhasi since you are busy with a lot of things the guy tokwanisa hedu kureleasa henyu muite zvamuri kuita. Thank you so much, have a good night. Thank you Kulendi, thank you very much. Sharp hatisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso kungozhindikita baba. Right, ngatitange manje. Politics adzidi ana mamusha, politics adzidi madzungairwa, politics adzingazokundirwa. Ungatora nyika uchiita zvaWhatsApp channel here iwo usiri nyoka yemabhunu kana uchida kuita zvinhu izvozvo vhura yako utange handiti uone kuti unoteerwa nevangani vanokudawo kana uri genuine pazvinhu zvako. Good night Zimbabweans. Kana kuchinge pane something kana kuti ndozati vanhu vakawanda comment on the issue of nyoka yemabhunu, please izvezvo halami izvezvo I'm still online izvezvi. Gara wandibata taura inini ngatitaurei uye tidiscuss nyaya yacho. Munoti kudini nyaya iyoyi? Nyaya iyi inofanira kutaurwa every day every minute kusvika munhu
munhu wese asvotwa anongoda kungobuda chiti musataura nezvazvo. This time pachaidzai munhu. Good night. Coolien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichadzika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Coolien, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Coolien.